The Zimbabwe Republic Police have arrested a man for cultivating and selling mbanje in Plumtree. But people are complaining hence there is no need yekumusunga because mbanje dzinobatsira pakurapa and zvinhu zviri kusimbirirwa nemapurisa hazvina basa. Vari kutadza kusunga vari kuita zvecocaine nemutoriro vachisunga ava vembanje vema-small issues. kusangana kwati kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimWitness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Murume wekuPlumtree anonzi Melusi Mapolisa akasungwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police achipomerwa mhosva yekurima mbanje mugarden make pamwe chete nekudzitengesa munharaunda yaanogara. Report confirmed this story yanga yakanyorwa kunzi ZRP arrest men for cultivating and selling dagga in Plumtree. The Zimbabwe Republic Police has confirmed the arrest of Melusi Mapolisa of Range More Sewage Ponds, Plumtree, for cultivating and selling dagga, cannabis sativa, also known as Indian hemp. According to authorities, Mapolisa had planted the illegal crop in his garden and was actively processing it for distribution to the public. Images from the scene show fully grown cannabis plants concealed among maize and other crops. Police say investigations are ongoing and have warned the public against engaging in the cultivating or trade of prohibited substances. So iyi ndo post yange ichiratidza kuti Melusi akasungwa achisungirwa nyaya yei. Following this post, vanhu varatidza kusafarira kusungwa kwaitwa Melusi kuburikidza nemacomments avanga vachiisa. Wekutanga anyora iye kuti My son takes cannabis for his sizes. Prescribed cigarettes should be illegal. Hemp should be made legal. It is good for medicational purpose. Anyhow, did not the China with the heroin get a fine $100? Fine the guy $10 and let him out. Mumwewo akanyora akati ngavasunge mbavha kwete mbanje, redumbu mari rinoiwanepi, anoshandepi, why achigara nemari mumba yakawandisa asingasungwe. Then mumwewo anyora akati what's his crime? Haana kuba ane munda waari kushandisa kurima, zvamungatoita check kuti akagona kurima grade rodiwa here and help him to produce more nekumupa maresources akakwana, nekuti hapana akafa nadzo, asi kuti utori mushonga unorapa zvinozikanwa pasi rose. Fodya, tobacco inotengeswa pose pose nekurimwa 1, musadaro imi apa makazvipa malaisensi ekudzirima moga. Mumwewo akanyora akati ndozvavanogona bedzi zvemunhu akutsvaga kuzviraramira vachisiya mbavha nemhondi dzakatekeshera munyika nca. Mumwewo ndokunyora kuti ndozvamakangwarira muchisiya maChina ecocaine. Being poor in Zimbabwe is expensive. Mumwewo akauya akanyora kuti so what is the reason for the arrest? Those herbs sometimes they grow naturally. Mumwewo ndokubva auya akati zvimwe zvinhu hazvina kana basa rese, zvimwe zvinongomera zvega mumagarden umu nca. Mumwe ndokuya akati mapurisa haana chakanaka vakomana, asi ukaita ka self job kako kwakaita seako wotosungwa, of which mabasa akunetsa. Mumwewo ndokubva anyora akati todine mapurisa anoda kutiparadzanisa nemupanjere but ndiwo waifambwa makare kare nana Kules Kaguvi naNehanda. Mumwewo ndokunyora akati Zimpolice tsveva kutengesa crystal meth, guka and mutoriro. Handisati ndamboona panobatwa chero 25 kg yecrystal meth. Pakungobatwa venginya vedombo ndivo vakuru vavo vakusupply and havasungike, ndosaka vachidherera vechamba. Mumwewo ndokunyora akati dagga must be legalized for it was there
in the beginning and it's much more better than Mutoriro and other many-made drugs. Mumwewo ndokunyora akati tek neanotengesa mbanje tsvee kutsvaga mondi dzekupedza vana uko nca. Aya anga ari macomments evanhu vanga vachiratidza kusafara nezvaitwa neZimbabwe Republic Police mushure mekunge vasunga Melusi wekuPlumtree abatwa aine mhosva yekurima pamwe chete nekutengesa mbanje kumaraini kwavo. Ladies and gentlemen, ndonyaya ndakabatira muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.